Lisengezo Chabangu led Citizen Coalition for Change sets date for elective congress. Sana pena mashoko kuda panguwa inoi tiona sengezo Chabangu panguwa inoi amuona aiwa ne Citizen Coalition for Change bato rake rakabvuta kuna Advocate Shamisa waseta ma dates for ma elective congress. Sana pena mashoko kuda nyoro panguwa inoi walipo subscribe wala ikatomba bela kutimila panapa kupindula unobuda chiposta sengezo Chabangu ambukuna buda nyoro chiti the main faction with the opposition Citizen Coalition for Change Triple C, led by Senzo Chabangu, is set to hold its elective congress in September this year. Triple C is now divided into three main factions. The first is Chamisa Aligned faction, led by Jameson Timber and the other loyalists, which is focused on re-engaging Nelson Chamisa and upholding his vision for the party. The second is the faction led by Senzo Chabangu, who declared himself interim secretary general and supports a return to the 2019 MDC alliance structures. The third faction is led by former MDC leader Hoshman Ngube, who opposes both the Chamisa and the Chabangu camps and favors resolving the party's internal disputes through legal channels. Thomas Kwarubuda Pangwa Inoi tichiona kuti aiwa vana Senzo Chabangu voya nemadhesi avo ema-elective congress vachiti aiwa tienda kucongress muna September panguva ino pauno vari kuona Senzo Chabangu panguva ino haasi tombori munhu weopposition. They are just seeing kuti kuva aligned kwavari kuita nethe ruling party ZANU-PF nekuenda mafunctions eZANU-PF nekusipisa zvido zvethe ruling party ZANU-PF pamwe chete nekutorawo kwakaita bato robva rekola ma-legislators akanga aiswa nevanhu muparliament. Kunyatsokutaura this guy ari kungori an imposter akangouya zvake angobva from nowhere from the ruling party ZANU-PF akangouya akangobvuta bato nekuda kwokuti akanga ane infiltration kungawa kumakotsi kana kwese kwavaienda. Mashoko ari kuda panguva ino atiri kuona kuti as we are seeing Senzo Chabangu achiprogress achienda mberi nawo ari kusenate, people they want to see it zvichaperera kupi. Pina comment section medu mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.